Muzukuru wanga nemudzimai wake, mwana wababa ava. Ndofunga wakauya kumba, vauya kumba. Ndofunga vazukuru vaigara vachinetsana kumba kwavo. Saka muzukuru wangu akauya kumba, auya kumba akasvika akati agogo, tabva kwatete nemudzimai wangu. Tabva kwatete nemudzimai wangu. Tine kukwesherana kwatiri kuita se kwatiri kuita sezvo wakambouya kumba kwangu two times ndikavagadzisa ndikazwa kuti chimboendawo kuhama dzechi dzemurume dzemukadzi. Ndofunga muzukuru wangu akauya akati gogo taenda ikoko taenda ikoko patabva ikoko tasangana natsano Roy Mahungu wakamira nemudhudhudhu wamira nemudhudhudhu mudzimai wemuzukuru wangu ndobva aenda pana pana hanzvadzi yake aenda pana maoko atitendere kudai su alright aenda pana hanzvadzi yake kana nemuzukuru wangu ndikazongobudawo ipapo ndobva ndaendawo kwandakaenda hanzvadzi hanzvadzi yapatikai mahungu na hanzvadzi yaroi mahungu nemuzukuru nemudzimai muzukuru ndobva waenda vese vakakerana kumba kwababa vamahungu waenda kumba kwababa vamahungu muzukuru edu anonzi akanga achichema ikoko asvika achichema baba vamahungu vakasimuka baba ivava nevana vavakomana vaviri vakaenda kumba kwavamotora vakasvikawo ndobva wati tauya ndomurambi wero unoitiwa mwana wedu kana uchida kuramba mwana wedu neni mwana wedu kumba kwedu kwaakazvisungirira kana kumwa mushonga muzukuru wangu mashoko yakamuremera akasvika pakuya kumba auya kumba muzukuru akasvika ati ambuya ndonyaya iripo muzukuru wangu mukadzi akasvika kumba kwangu achichema ambuya Ini handichada murume zviri nani kuenda kumba kwedu. Kati ah ko nhau yachona ndeyei? Murume akangoti ndo nhau yati kunetsana ambuya nhau yebonde nemudzimai wangu. Ndofunga ndikafonera murume wangu ndikati ah ndonyaya iri kuno vazukuru venyu vaiva vauya futi pano murume wangu akataura kuti vada kutinetsa nhau dzavo ndikadzi kuti ngawaende kumba. Ndofunga ndikasvika pakufonera dombo wemuzukuru ndakati ndiwo nyaya iri kuno kusara sevakati aiwa mukuru ngai imimi zvomochiita chisimukai nevazukuru venyu muende navo kumba kwababa wamahungu mosvika munoti a ah, tauya vana baba negupuro makasvika muchidaro Wachakubvunzai mubvunzo kuti ko sei? Kana wabvunza kuti ko sei, mochitsanangura nhau yenyu yamauya nayo kumba kwavo. Funga tikasvika sezvo tikataura sekudaro. Ndofunga pandikataura mashoko ekuti ana baba tauya tasvika kumba kwababa. Ndofunga ndikataura ndikati ana baba tauya negupuro. Vazukuru vabva kwatete tanzwa kuti imi masvika so so. Ndofunga baba wamahungu ndichipedza kudaro akabvunza vana wavo funga Tichisvika pamba pavo pamusoro ina ndasiya. Tichisvika pamba pavo tipindewo mumba mavo baba avo. Ndofunga pamba pavo papakaiswa pamusuwo patinopinda napo papakachinjikwa mutsvairo so. Ndofunga tichipinda muzukuru wangu akatsemba mukomana ini ndakajamba mudzimai wake akajamba tikapinda mumba mangu kwawaridzwa bonde. Baba wamahungu wangu vakagara nechekusaidhi kudhuze kudhoo vana vakomana vakagara futi kudhuze kudhoo asi takangopinda pakamukoto kadiki pakati tikapinda tikagara mumba mavo takavapirawo nyaya yedu yanga tafambira tauyawo nemudzimai usoso vana vakunetsana ndofunga baba wamahungu vakasimudza muromo kuti ndokumamisa imanzi mai Steven indawa makapusa imi indawa muchijaira misha yevamwe vanhu ndofunga amai mahungu mudzimai wavo varipo Milka mahungu mhanzi Milka muoni ndofunga wakarowa pasi nechimuti changu wakabata nzi wakapusa stereki wakapusa rowai wani ndofunga baba mahungu wakabva tanga ndirowa nechimugoti changu wakabata mumaoko wakandirowa panapa wandirowa panapa adzimai wawo Milka Milka muoni akabva ndirowa chibhagera panapa ziso panapa ndofunga nguva ndakabva ndadonha ndadonha baba wamahungu wakabva wandigarira wandigarira ndofunga wakandirova baba wamahungu nechimuti changu wakabata futi ichocho kunga kana mukandaisa apo pangu panofanira kuva pane kanhamba kari pa pane karonda apa wandijunga nechimuti ichocho ndofunga baba wamahungu wakandirova funga anokwana kuita kaviri nechibhagera Adzimai akashedzera kuti ndipewo mukana. Adzimai wakabata danda rawakabata ukadzima unoona amai amai musadaro. Ndofunga wakandirowa nedanda rawakabura moto musana amai mahungu kana kufanira kaviri. Zvadaro pane pakanzi amai mahungu ko imi muri kusiya mai Steven muri kuwasire vachiudza vana vakomana. Ndofunga vana vakomana vakauya nemabhutsu vachindirowa akandirowa uyu bhutsu uyu bhutsu ndofunga ndirowa mambama vana vakomana ndobva vadzoka kune muzukuru wangu mukomana vachirova vachidii. Ndofunga pane pakataura baba wangu kuti kuda kuti jairira handiti kuda kuti ita vanhu vechipurazi purazi vanhu vemuchikomboni komboni ndofunga hatina chatikataura ndofunga wakaita kuita kwavo kwese vakatuka vakadii vakapedza takanyarara ndofunga tabva ipapo takasimuka wobva pamba pavo tichitoita zvekudzingidzwa tichirohwa takabuda mumba mavo tichibuda mumba mavo ndofunga tikabuda tikaenda kupolisi tasvika kupolisi tobva tanoripota nyaya yedu musi wa1 taripota nyaya yedu musi wa1 ndofunga takaripota kuri kumanheru zvekuma 6 ava ndiani? Yepolisi. Ah, ah, yekupolisi aiwa tina. Yekupolisi nawo futi tataidzimisa. Aiwa ndiye pane zvatiri kutsvaga papa. Ava kuwitnessira amai ava ndiani? Pane mawitness. Pane mawitness here? Ndiri kuwitnessira amai ava. Budai panze. Ko ari kuwitnessira baba? Pakuti baba ava havana kurohwa kudai panze. Budai panze mese. Madzimai enyu ari kupi? Ndovapi? Alright, budai. Right. Baba. Tati. Mimi makashidzwa kupolisi. Polisi makaenda? Maendera nyaya iyi. Avo vakaenda kupolisi vachimhan'ara kuti tarohwa. Ndati maendera nyaya yeyi. Toda kungoti tidambu because vese vabuda panze vada kutaura. Yekuti tarohwa. Nani? Kumba kwedu ndokwa Varohwa nani? Polisi kunonzi munhu ka? Ndinengi. Zvakaita sepapa apa ini ndakaenda kumangano ndarohwa naChangamire ndarohwa naChief Kandeya. Ndo zvinoitwa. Avo vakamhan'arira adzimai vangu ava. Ndivo vakaenda kupolisi vachiti varohwa nemadzimai enyu. Alright. Polisi ndobva yati endai munogadzirisana nana nemadzimai enyu kuti vagadzirisane. Ava ndiye ndanzwa vachiti ndini ndakasedzwa kuti Takadaidzwa semhuri, so semhuri tese takaenda. Baba, vasikana. Pamusoro changamire. Mirai yenyambo. Tiri kuda kufamba tida kutsvaga. Ava varamba ka? Varamba. Saka isusu toda kuti titange tadzidza taziva tese kuti shuwa havana chi havana mhosva. Tisarambe tichivanguvanetsa. Ndizvo. Ava mai vakasvika pamba penyu. Muripo? Ndiripo. Right. Vataura nhau yavo. Ndobva varohwa nemadzimai enyu. Imi muripo? Ndiripo ndichitobata madzimai zvokuti kana audio yekutaura yacho ikatoplayiwa hmm. munogona kutonzwa munhu achitoti musarove wani. Alright, it's okay. Isisu toti isusu vanhu pamba pangu inini pakaitika noise. Mukadzi wangu, vana vangu vorova vanhu pamba ipapo. Anonzi pamba apa akonzere paitwa noise pamba paani? Anotongwa nemhosva ndiani? Handisi kutaura zvekugarirwa. Zvakonzera kuti munhu azorohwa pamusha wangu ini ndichiregerera vanhu vachirova munhu. Anonzi ari wrong ipapo ndiani? Mirai munzwe ka. Vana vangu vari under my supervision. Ndizvo ka? Mukadzi wangu ari under my supervision. Ndizvo ka? Vanhu ivavo ndakavaregerera vachirova vanhu pamba pangu inini. Imhosva yani? Muridzi wepamba. Mudzimai wenyu imi munoziva here kuti kana apara mhosva yokuti uyu aitwa zvimwe zvinhu pamba pomumwe munhu anobhadhara ndimi murume wacho. Ndizvo ka toda kuti tifambidzane. Saka imimi ka musaite kufungidzira kuti pane panokusiyai whether ndimarova kana kuti hamusiri makarova mhuri yenyu handiti pane mhosva. Saka isusu toda kuti imimi ka moita modaira nyaya dzenyu tichiwirirana kuti a ah, apo shuwa ndakatadza dare rinokunzwai. Right, eh. Inini pandiri kupokana nako ndoti amai andakavagarira handina. Aiwa hamuna kuvagarira asi kwarova. Zvanzika mudare izvi. Nyaya yairoverwa ava naakadzi venyu yanga iri nyaya yei? Vamaita zvakanaka. Nyaya yakaitika ndati yanga iri nyaya yenyi yomwana wenyu here kana kuti yani? Ndiye mwana wangu. Yaiuya mudare rani? Ava vaivinga yani nenyaya yomwana wenyu? Ndiri kukubvunzai ndati ava vaivinga mudare vaiuya kudare raani? Ndini wacho itai rangu eh, handiti ka right nhasi uno dare riri kukuti ndopari kukuwanira ino mhosva nokuti imini pamba penyu hapana mutemo makaparirwa novana venyu muri kubvumirana nazvowo here muri kubvumiranawo nazvo here ipapo ndoti hongu handiti ka ndopamapedza nokuti chazvinoita kana tichikutonga ipaipai isi tinenge tichida kuona kuti iwewo unopfungwa here dzokunzwisisa kuti pamba pangu pakakanganisiwa pakadarikiwa mwoyo iwe ukakurumidza kutiratidza tinobva taziva kuti iwewe nesu tiri pamwe chete zvino ukaramba totenderera manje takuita zvokutsvaka tinoita panike tiri kukunyengetedza handiti paya panomubvunzo imimi munoita ndeta kunge inini ndinoda kungodaira kuti hongu kwete hongu kwete ah, ah, mawapa mukana wokutsanangudza handiti muchatsanangura zvenyu asi mupindurai zvandiri kubvunza nokuti akukutsvagai mombe dzenyu dzaenda kuzwa kuda kuti dzenyu dzepamba penyu dzinobhadharwa nani neni neni ndimari dzadzira nini nyaya iri very simple kutaura kuitwa nemakorokota madzibaba handiti mungadai makati mambo kutobvuma nyaya yenyu kuti shuwa zvakaitika pamba pangu mhosva ndeyangu handiti tiyogadziriswa kuti ingagadziriswa chirudzwa chekutera nyaya zvine muri kuramba muchikakata chete kuti munenge muri kumbomonedzewa Changamire ndinozvinzwa asi ndinokumbirawo mukana wekumbotsanangudza nyaya yacho zvishoka. Changamire chakaitika ndechekuda kusunga eh, mwana wangu inini akaroorwa nemwana wemukuwasha wamai ava eh, aroorwa nemwana wemukuwasha wamai ava eh, akaroorwa 20 tongoti wane makore 4 mana vari wese ndizvozvo baba Eh, aroorwa kudaro musi wakaitika nyaya iyi mukomana ari kunzi akasangana naye ane dudubai asi ndiye ari kutaurwa munin'ina wake and haana kutouya naye Uyu akazotosvikira kumba kwehanzvadzi yake imwe inogara kukuva pamusoro achichema ikoko. Ini ndobva ndakasimuka ndobva ndaenda naye kuna Mukurunga, ndati Mukurunga, chii chiri kumboitika kuvana venyama? Uyu mwana uyu azouya kumba uko achichema, chii chiri kuitika? Amukurunga ati hapana zvandikuziva. Ndati ano e, nyaya iyi inoita sei inotenderera e, uyu mukomana muroora wenyu asangana nehanzvadzi yake uko achibva kumashoko akati nditakure, but aramba kumutakura akati aa ini pane kwandikutoenda ndoda kuti tipanze. Akauya akati ketwa nokudubai handizvo, ende munhu atawanza anga achinzi ndiye akamutakura, asi ndiye asi ndiye ngamudubai musoro. Ndo isi ndobva tataura namukunga namukunga ano mukunga, nyaya iri kuitika ndeyekuti vana ava hatiziva kuti chii chiri kuitika, ende hapana zvanotomboziva kuti vari kunetsana. Ndakati haa, vari kunetsana because auya achitaura achiti taenda kwateto ndokwanenge ndadzi nemurume handichakudi. Tete, torai muzukuru wenyu muende kuhanzvadzi yenyu motaura kuti handichade mukadzi. Kanzi haa, hapana zvandinoziva. Ndati no, kana zvichiitika mukunge vanhu havarambane nenzira iyoyo. Muona mashoko azotaurwa nemwana wenyu ati kwanzi ona road yaenda nehanzvadzi yako iyi ndiyo chienda ukatedza mutsara wobva iko unosvika kumba kwenyu. Alright, upopotana panzira uyo osvika panoti anobatiwa nemumwe mhepo hamuzivi kuti dzakaita sei, ozvisungirira zvinozoita sei. Saka ndauya kukusiyirai muroora wenyu, kana maona isingaite munoifamba nenzira yakanaka mouya kusiya chi kuti tadya taguta muvhari wenyu. Shuwa ndichibva ipapo ndichienda kumanheru kwacho ndipo pandakazoona amai vavo vakutouya, vanzi tatumwa nasawe kunzi endai moti tadya taguta. Tati nai muchiona zvichiita shuwa munhu ungagume kutumiwa kunzi enda woti ndadya taguta muvhari wenyu, ko iye kumba hakuzive here? Pamusoro pazvo kana iye atoona kuti kumba hakwanisi anongotora guku opa chii. Chakatadzika chiiko pekuuya kutoudza kuti mwana ndakaenda vadya vaguta, imbochipindura zvakanapindura. Kana uchiuya nepfungwa uchienda tadya taguta, uya nezvinhu zvese zvakakwana. Munozopanga baba zvinostatement yavo kudaro. Runzwa here vabereki vanogonana here vari two? Zvakutoda vanoenzanisa, handiti? Saka vangaenzanisa vari vari vari. Tabva ipapo ava wakaenda vanomhangara kumapurisa, vaenda vamhangara kumapurisa. Manje muri kudzokerera kwatabva kare. Ndaifungidzira kuti munozimwe zvinokununurai matohakisa pamataura imimi pakunyangarirai pamavabvunzayo kuti ndozvinoitiwa here, kureva kuti pakarepo imimi ndimi kanga makatorasika mukuda kuvarambidza ava kuita zvinhu zvavo. Imimi manga musinawo kunge makarambidzwawo kuita zvokwenyuwo, nokuti muri vaviri mega mega manga musingakwanisani. Saka imimi makaita zvekushatiwa, ndo pakamukira bongozozo razoita kuti muende kumapurisa kwamuri kuda kutidzorera kuti kwataurwa. Isi tenge tichida kudimbura tichifungidzira kuti imimi muri mutongiwo. Mambo, imimi sai mwana wenyu akaya ari wega zvaikugutsa here kuti arambiwe? Hai baba, aya mireza unongodzokera padhuze. Vataura vega kuti mwana akauya wega, ndobva ndamudzorera manheru, ndobva azouya nadombo. Isiri kuteerera zvamuri kutaura mimi. Ende nyaya maonera kusvitse kuno kuti uyu mukadzi womunhu, munoziva here kuti uyu mukadzi womunhu munoziziva ka? Ende ruoko rwenyu rwaibata pai kuti musvike kuzorova munhu? Ipapo ndopati kutopesana kuti ndakavarwa, handina kuvarwa, vavarwa naziva. Aya mirai mbuya, ndati imimi mumazviona here mhosva criminal imwe yekurovana ipublic fighting iyi ndeyemapurisa, handitika? Imimi mhosva yenyu munhu yamukutonga namambo panapa right now ndeyokuti imimi makabata mukadzi womunhu nokumugarira. Zvinhu two ndo zvamukutongewa vanhu pano padare panapa. Mawitness akazouya baba, munoziva kuti kupedzera nguva dare kupeta murambo uchimunyoro zvinhu zvakanaka stereki, nokuti pano zvimwe zvokuti imi muri munhu mukuru moswera mukikiritsana uyu mukamuona vesezirei munenge kutoti mwana wenyu, ende akauya notsika dzechivanhu chaidzo dzinoitwa pachivanhu nokuti auya kukusiyirai mwana wenyu zvepamutemo, imi akusvika makumurwisa, munenge muchiedza kuita sei? Ndosaka kune matare masabhuku ariko kumamisha novanokuyananisa hama neshamwari anasawira aime yamundionero nyaya yaitika pamusha pangu panapapo. Ndizvowo here? Handiti mobatsirana moona kuti mofamba road yakaita sei. Chitarisei muone nhasi makuya kugadzirwa dare kuti mukatigarira pachipfuwa. Anozviwitinisa ndiani anogona kuzviwitinisa kuti hamuna kugarira? Polisi ndobva Ndiani? yati chiende moyanana ndokuya kuyanisa kwacho manje kwamaitwa so. Right. Eh, tisingade kupedza nguva imimi chibva yapo tiunzwe mawitness. Chimbogara pasi. Baba wako ndiavo. Eh, baba vangu ndiavo. Okay, Sineke. Alright. Uri kuwitnessira amai avo kurohwa ava? Ndiri pakati pavo kwese nababa. Kuti zvawakaona zvichiitika. Zvandakaona zvichiitika. Okay. Ipadai. Eh, pamusoro wedare. Ini zvandakaona zvichiitika, mai ava havana kurohwa nababa. Asi chakaitika kuna mai ava, vakasimuka vachida kutiza, ndopavakarohwa naamai mbama imwe chete, varamba vakamira. Baba ndobva vachiti, imi richiregai kurova ava amai ava, regai kurova amai ava. Amai bva varega kurova amai vaya, avo tavati garai pasi, taurai nyaya yenyu yamawinga nayo pano. Ndokubva vabudisawo mari yavo yakabudisa yegupuro dhora, ndokubva tavati simukai muende. Ini chaiyo ndanzwa vachiti vaka ndakavarova, handina kuvarova. Chakatanga kurova nekupa gupuro. Chakatanga kurova. Ko makanga matonzwa kare here zvavakanga vavinga? Vakataura zvanga vaivona. Amai ava vanga vakutiza. Ehe. Patairwa mukuwasha, mai ava ndopanga vakuda kutiza. Pamairova mukuwasha. Pamairova mukuwasha. Airova mukuwasha ndaamai here kana kuti? Inini nemunin'ina wangu tiri two. Ndimairova mukuwasha. Alright, Ismo. Sinzwanani handiti. Kunyatsoteerera Ismo. Alright, amai va ava vasina kurohwa asi pakarohwa vanhu. Uri kunyatsonzwa? Ava havana kurohwa but parohwa vanhu. Chinoburitsa kuti ava havasivo vamwe vacho vanhu vakarohwa pavanhu vamairova, nokuti iwe handiti uri kutaura mira heni, handiti uri kutaura kuti isisu takadambura mukwasha mumba umu. Ehe, ava ndobva tavati garai pasi, dzokaya. Asi mumba imomo mairohwa chi? Asi amai ava venge varimo imomo, isisu hatipo, handiti? Right. Nhasi uno chingaburitse kuti amai ava havasi umwe wevanhu vakarohwa mumba umu, ivo vachitiwo ndenge ndirimo, ende shuwa mwe vanhu vakatonzwa muvillage vaitonzwa vanhu muchirohwa vanhu, but mukati mevanhu imamo pairatidza kuti vari kutorohwa ndo vauya, asi vanhu vari kunzi havakwanisi kusarudza kuti nenge haasi kurohwa, muri kurohwa nenge chete, vanhu vanongoti vanhu vari kurohwa. Saka ivo mungatipewo mboo here unotaura kuti pamarovere amaiita zvinopa mambo avo kuti vagutsikane kuti amai avo havana kurohwa mumba umu chii? Noipa wane audio yawakarekodha, mukwasha airekodha pakaitika zvinhu izvi. Airekodha achirohwa here kana airekodha musati marohwa? Akatanga kurekodha pasati patanga kurohwa munhu. Ichigusa mavideo. Iwe wakanga wamuudza here kuti rekodha? Handina kumuudza. Saka uri kumhanyirei kutaura zveaudio yausina kumuudza kuti rekodha zvatichaita panapa? Rekodi aibuditsa kufamba kwataiita mune mamwe ma. Right, zvakanaka. Saka nyaya iripo ka ndeyekuti imimi makarova munhu vanhu pamba penyu, handiti ka? Mhosva yamunayo iyoyo ndeyekuti pamba penyu pacho hapatenderwi kurova vanhu. Inini chaiye chaiye makasvika mwachikurova ka, ndinokuripisai, ine polisi ndokusungisai, mobvisa fine. Then inini mondi ndokuripisai futi kuti makandirova pamba penyu zvisiri pamutemo, munobhadhara. Unozviziva here? Inini kana Aiwa, unozviziva here? Handizvizive. Hauzvizive ka? Ndo nyaya iripo. Saka chiripo chinhu chekuti whether vakarohwa kana kuti havana kurohwa, asi ipo pakarohwa vanhu sematauriro, nokuti uri kutopupura shuwa kuti shuwa pamba pedu pakadamburwa vanhu. Saka kureva kuti izvozvo zvoga zvinopa dare rineri kuti pakarohwa vanhu. Changamire, wesi wesi iwe ndiwe uri kutonzvenga zvako. Baba vako vanga vakagara vatonatsotaura vachiti ko muri kuroverei amai ava kumusiyirei? Zvino iwe ndozvauri kuuya uchiramba. Ayo, kenga mamunzwa wana atsanangura wani. Zvikanzi inini patikasvika amai ava vada kutiza, ndobva varohwa mbama naamai, ndobva wanzi dzokai mugare apa. Anonga anatsanangura wane zvakazodzoka. Panomwe here? Panomwe here witness? Witness. Munonzi vani? Ndinonzi Milka Muoni. Milka Muoni. Right. Milka Muoni ndimi kupomerwa mhosva yekurova vanhu. Hongu. Varume venyu eh, vari kuti ndimi makarova mukomana akati amai ndovairova vaita wrestling namai avo. Hongu. Okay. Handirambe ipapo changa. Ko vana venyu? Kwete hawana kurova. No. Kana baba. Havana kurova. Alright. Zvakanaka. Mira henyu. Saka amai Milka imimi muri munhu anonyepa zvisingaite. Tanzwana ka? Zvese zvamuri kupupura imimi zviri kuratidza kuti varume venyu vari kunyepa mudare rineri. Tanzwana ka? Ndaifunga kuti imimi ndimi muchanyatso kuya kutsetsenura semutsetsenuriro waita varume venyu nemwana. But imimi dare rineri rabata kuti umbowo hwamatopa imimi hwokuti baba havana kurova vana havana kurova ivo baba vachitoti imimi nemwana ndimakarova mai avo imimi muri kuti vanhu vese vavo havana inini ndini ndakarova kureva kuti dare imimi kunyepera dare kuti imimi muri kuda kudefenda kuti zvese zvakataurwa izvi zvinzi hazvisizvo handiti ka saka dare rineri pakutaura manyepo chete kwamaita rabata kuti varume enyu vakarova munhu tanzwana ka nokuti kana mataura zvokunyepa dare rinenge rakuenda panyaya yakwidzwa padare kuti yaurira kuramba zvako asi zvazowanika kuti mukadzi wako ari kutoramba nezvinhu zvimwe zvikutopupurwa nemwana kuti mimi makaita ende imi maya kundodefenda murume wenyu nababa wenyu Chatakuta. Ndini ndikasimuka ndikarova amai vangu mbama vakandidzorerawo mbama. Kovana. Wana wakarova mukuwasha. Ndiwo wakarova mukuwasha kwete mai pamusoro ipo. Makotsana. Right. Eh, imimi hamuna umbowo hwatakwanisa kunzwa takwanisa kunzwa umbowo hwababa nevana eh, kuti pamba penyu shuwa pakarohwa vanhu handiti mukuwasha akarohwa gogo wake vangauya navo kuti vakadamburwa dombo wacho ndizvo ka kureva kuti izvozvo zvogani pachivanhu chedu hakuna zvinhu zvakadaro kuti mukuwasha anorohwa payadhi imimi ari munhu ari kutoya nemashoko mambo wakubvunza kuti saka maida kuti akuzivisei nenzira dzipi imimi bva matadza kuzvinzwisisa izvozvo chechipiri zvauya zvacho zvichikiremewa futi kuno kudarira mambo imimi pachezvenyu muri munhu anotoratidza dare rine kuti munonyepa zvisingaiti tanzwa namama ka saka zvisinei izvozvo hazvo imimi umbowo hwenyu haukwanisi kubatsira dare taakushanda neumbowo hwababa eh, nehwemwana wenyu imimi mogara henyu pasi apa toshanda nezviripo zvinotibatsira kuti ava vaviri vapupura kuti shuwa pamba pedu pakarohwa vanhu muchakagara ipapo toda kuti tinzi secretary averenge maminitsi yainayo kuti ari kuti kudii Changamire pano tine umombo unogona kutirerutsira pabasa redu. Tine Headwood Farm Box 100 400 Bindura yakanyorwa musi wa 1908 2024. Kwamuri Changamire, ndini sabhuku Zeti Masango ndatumira mhuri iyo kuti muvagadzirise. VaMhungu nemhuri yavo vakarova mudzimai waVaKufandirori nemukuwasha vaenda kunosiya e, mwana waVaMhungu kumba kwavo mushure mekunge tete vatadza kugadzirisa nyaya yevana asi VaMhungu havasi kuramba kuti vakavarova batsirai mhuri iyo changamire apa ndo chaita chipanga chicheke nyama haichaswera kutaurwa taurwa kwaenda haisina shoko tinogara tinozoinamira rega pataipa chiremera iwe iyi haisisina kwatichaswera kuramba tichabvunza mubvunzo because shoko rataurwa saka raiswa kuna changamire kuti vabatsirwe ivo changamire vazviona kuti swa enda vamhunguwo pamba pavo pakarohwa chi pakarohwa mukadzi womunhu Andira kuda chii apo? Avanga vati vada kuripwa mombe imwe chete 100 dollars plus 25 yavakashandisa. Changamire Mazvinzwa mutaura tsamba izvo zvakutira kuti munhu akakutongai kuti ari kupupura chake zvakazara mese mamupenyera saka munofanira kubhadhara amai avo mombe yacho ne 100 dollars maexpenses yavakaita vakaparadza Changamire vanodzikisa mutongo kuti vangu anzi vamhungu vanofanira vamhungu Mahungu. Mahungu. Vanofanira kubhadhara mombe imwe chete ne100 dollars ne25 dollars yemakotsi yakawanikwa nemunhu. Plus wakabhadhara 20 dollars iye. Ndinotenderwa kutaura. Changamire, vapa mutongo, vatopa mutongo, tatopedza kutaura. Ndokwatakupai mukana kutaura ka. Unless kana muri kutaura kwokuti ndikuda kubhadhara. Changamire. Eh? Ndikumbira kutaura nachangamire. Aiwa, handosaka tikutaura kuti kana muri kutaura kwokuti mimi muda kubhadhara, harizi dambudziko. Mutaura kuti, "A, changamire, ndikuda kutoti izvozvi ndibhadhara." Asi kana muchitaura against judgment yavo, hapasisina. Asi kana dziri dzimwewo nyaya dzamuda kukurukura navo, but kana zviri zvekuti mukutaura against judgment yamambo, kuti zvataurwa nemi changamire, ini ndikupikana nazvo pakati, judgment is judgment. Saka tisingazivi kuti imi muri papi. Mukana tokupai, vakasununguka, but kuti muvapikise pajudgment ivo vapa. Munotitendera here kuti nditaure? Ndo zvandingokumbira. Baba, isati titendereke namambo vapa judgment. Ndosaka vakutaura ya kuti mambo kana vapa judgment ka, mambo vatoona vari panonyaya, vapa mutongo. Handizo kuti imimi zvakamakuita kutaura zvakaita sei. Kana ichinge yazopera zvene, ndikumbirawo judgment bepa racho. Harirambidzwe gumeko, nokuti kana mambo vatopa, vatopa. Toda kuti iye wacho ari kuzoenda against chief kandeya ndiani? Ende kana ikoko yabvuma ikoko futi yakazodzoka kuno, tactical move. Imimi tiri kuti mavana vanomhosva vari kuda kubhadhara zvabva kumasabhuku novakakuitirai nyaya, mokuramba futi moda judgment tisati tatombojaja kuti tinoda zvakati. Takuti tichitaura yapo nokutodzedzereka dzedzereka. Muda kukumbira chikwa ndini. Awa akawa tichitaura naTwo Village, ndakatowa bhadhara kudhara 230 tiri kuvillage level. Nyaya yakatenda, wakatenda kuti withdraw nyaya kumapurisa kuti yapera, wakatosaina maaffidavit kumapurisa kuti anyaya yapera, but zvinotinetsa kuti nyaya kuramba ichingomuka.